Put your hands together for Jesus. Give him a clap offering. Somebody just give him a clap offering. We can do better. We can do better than that. We can do better. We can do better. We can do better. Give it to him. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. It's not our wonderful present worship team. I'm sure for the next 20 minutes or so, then I will allow you to go. But before we go, I will make sure after giving you some few lessons on a very, very sophisticated subject, I will have to pray for you after that. Tudautaura ne zvenyaya ndakakuvimbisa. I remember this other day tiri kuchitungwiza. Ndoda kukutorai I want to bring you into a place where you begin to understand how dangerous fornication is in your life. Please, you just need to forgive me, especially when I don't stick to Shona. I'm also considering we are just young people. We are coming up, and obviously there is no way you are going to escape this. So it has to be one of those languages that you understand. Looking at where you're going, where God is taking you to. You have got no option. You have got no option but to understand this language. So I might seem to be breaking our agreement, but not with you. I know the Holy Spirit is one of those things that the Holy Spirit can do for you. He can make you understand what you have never been taught. He can do that. You can just take your seats for some few minutes, maybe less than 20 minutes or so. That is if you don't motivate me. If you do that, then we'll go for an hour or so. Please be seated. Thank you. There is a very big difference between adultery and fornication, although the act is the same. Pane musiyano uripo pakati pechinhu chinonzi adultery. Ndiri kudaro nokuti dzimangova hatina mutauro wacho kushona. Chinhu chinonzi adultery nechinonzi fornication zvinhu zvakasiyana, asi nzira yazvo inzira imwe chete. Chiri common pazvinhu izvozvo kana kuti chinhu chinoita kuti zvifanane, kuti zvese zvinovengwa naMwari. Zvese zvinovengwa naMwari. Chinosaka zvese zvivengwe naMwari ndechekuti
zvinhu zviri kuitwa nevanhu kunyangwe vawirirana but havana kuwirirana naMwari. Zvinoita kuti chinhu chiitwe chigonzi chakaipa pamberi paMwari. Nyaya haizi pakuti hamuna kubvumirana. Vamwe vanofunga kuti kana pakarepwa munhu ndo panyanya kukanganiswa ndava mumwe anga asingazvidi mumwe achizvida. But kunyange mabvumirana mese mafara nazvo mawirirana, the fact yekuti Mwari hawirirane nazvo, that makes it a sin. Saka chiyo hachideterminwe nekuti either mawirirana here kana kuti hamusi kuwirirana. Kunyange mawirirana pazvinhu Mwari zvaakarambidza, chinongori chivi. Adultery, ukama hwemunhu akaroorwa nemunhu akaroora, hwaanobuda mumba make achinoita ukama hwekunosongana nemumwe munhu kunze. Kusongana kwemunhu akaroora nemumwe munhu aidha akaroorwa kana kuti haana kuroorwa, asi vachisongana paukama, voshamwaridzana zvinofanirwa kunge zvichiitwa nevanhu vakaroorana. Ndo adultery. Fornication inoitwa nevasina kuroorwa. Kasangana nemunhu mukaita sezvinonzi makaroorana, imi musina kuroorana. Hazvina mhosva munodanana zvakaita sei, enda hazvina mhosva mukomana ari faithful zvakaita sei, enda hazvina mhosva kuti makatoseta madates ekunoroora. Zvikaitwa before kuroora inongori fornication. Chero muchinoroora mangwana, zvikaitwa nhasi fornication yaitwa. Saka kuti uve neright yokubata mwana wavaridzi, unofanira kupiwa mvumo, matsamba. Kune matsamba maviri aunofanira kupiwa. Tsamba yekutanga inofanira kubva kuhama, vabereki vake vanofanira kukubvumira, ndizvo. Tsamba yechipiri hurumende chaiyo inofanira kukubvumidzawo. Kana zviviri izvo zvizvanaka, kana Mwari chaiyo anouya kuzosapotawo. Rukunzika zvakanaka. Saka ndoda kuti munditeerere zvakanyanya kunyanya kuteerera. Ndikutsanangurire kuipa kwakaita spirit yefornication. Fornication is not just an act, it's not just an exercise. You are dealing with a spirit. You are dealing with a creature. You are dealing with a force. And you are dealing with a tangible thing. It's a thing that exists, something that you can touch. And the force in the fornication, it's an aggressive force. Very aggressive. Especially at this age. Kubata nyanga dzebhuru rinotunga nezera rako irori. Muri kurwa nechakapedza vamwe. Chapedza vamwe icho chichingoripo nanhasi. So ndoda kuti kana uchigona kuvhura nzeve, dai waigona kuita yakukwadabura kwazvo kuti kumva wata yakusumudza kudai unyasondinzwa. Ameno, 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 ameno. Chii chinombonyatsoitika? Naye muprofita imbondiudza kuti kana zvinhu izvi zvichinge zvaitwa
zvisiri pamurayiro waMwari chii chinonyatsoitika. Handikuwekeresa muyacho ndiise pamberi penyu apa muione. Because kati tinodzoka tofunga kuti Mwari haadi kuti vanhu vafare mani. Mtemo yacho inodzoka yowanda, usadai, usapfeke izvi, usadye izvi, usanwe izvi. Ha, zvamunenge makupedza zvese manje kutirambidza. Chii chinombonyatsovengwa naMwari? Mwari unopindira papi munyaya yevanhu vaviri zvavo vari kudanana? Inyaya dzevanakaidza kuti munhu mukuru haifanira kuswera achiteedzana nadzo achiisa mutemo achi. Chii chisingadiwe? Chii chinoitika? Da kuti unzwise chinhu one. Chinhu chese chawanzi naMwari usaite hachina kuipira Mwari, chakaipira iwewe. Kusongana kunoita vanhu vasati varoorana ndokusongana kwavanozoita varoorana. But chinosaka kusongana kwavaita vasina kuroorana kuipise upenyu hwavo, it is because of the demon rinoactivatewa kana vasongana. There is a force inoita come into play after an act of disobedience has been committed. Maputisa demoni mbanje, maripa masimba ekurwa nemi nokuda kwetsika yamaita yekuita chinhu panguva yachakanzi chisaitwe. Chiri icho chaitwa, asi chaitwa nguva isiriyo. Kune madhimoni anogara akadongorera upenyu hwemunhu achitsvaga mikana yokushandisa against you. Kuti every moment yaunoita chinhu chawakarambidzwa naMwari, that demon has been activated to work against you. Hakuna satani, hakuna demoni rinongoshanda zvisina mvumo. Nditi munoona here kuti madhimoni anoti achibuda mumurume uyo anonzi anga ine legion of demons, achida kupinda munguruve, dziri papo nguruve anotokumbira Jesu kuti tibvumidze kupinda munguruve idzo, achitoona kuti idzo inguruve ndedzinopindika. Asi kuti tingobuda panapa tisina kubvumidzwa isati shande tichidaro. Somebody is supposed to allow us to do that. Tibvumidze kupinda, tibvumidze kusvika Jesu abvumidza ndopa akabuda ndokunopinda munguruve, achitoona kuti idzo nguruve. But harigone kungonopinda risina kunzenda, rinoshanda under my instructions nema orders. Tibvumidze nzenda ndokubva madhimoni aenda ndokupinda munguruve. Ndizvo. But mvunzo unodzoka woti saka kopa rakambopinda nemurume uyu, iko kuzogona kutanga akumbira kupinda munguruve, kopa akambopinda pamurume uyu anga abvumidzwa nani? It means somebody akapa madhimoni wa an instruction kuti madhimoni apinde pamurume uyu. Either somebody kumhuri yekwavo, kana mubereki, ndimai kana baba kana ndisekuru kana ndimbuya kana muvengi kana iye pachezvake kunga akapa an order kumadhimoni kuti apinde maari. So Satani chinomupa simba rekutevera upenyu hwemwana wesangano. Hazvina mhosva wauya kucheche unonamata wabhabhatidzwa wapfeka kana nikikini yandakapfeka wristband. Chinomupa kodzero yekubva newe pano achinopinda newe mumba maunovata, achitevera kumba kwaunonogezera, achienda kumba kwaunodyira, achikutevera nekubasa. Kana paine tsika, ndava Satani muzivi weBhaibheri, anoziva kuti pakati pako naMwari pane a relationship, but relationship yenyu yakadefinwa in this book. So every time Satani yaanoda kuuya kuzovhiringidza relationship yako naMwari, anotanga arifeya kubhuku
rinokubatanidzai ostadha mavhesi. Ende Satani kana achistadha Bhaibheri haastadhire kutendeuka, anostadhira kupomera nekutsvagira vanhu mhosva. Saka anobva kwarakatanga kusvika kwarinopera achitsvaka zvinhu zvakanzi naMwari iwo regedza kuita pakati nepakati nepakati. Akapawana iye wokuwanikidza uchiita izvozvo, ane right yokukutevera. Ende anobva atoudza Mwari kuti apa handidzingwe ndava atanga atyora izvi zvamakataura izvi. Kana ari wenyu mwana, mungade zvenyu kungonzeye muri Jehovha wehondo, Mwari unorwira, Mwari unodii, munonzi munopenya semeni. But apa nyaya yaitika pana ndeyekuti uyu waita zvamakarambidza, saka ndine kodzero yokudi yokumutevera. Ndiritese? Right. So chiri kupa mweya yakaipa mikana yekuramba madhimoni achingotera kutera nokutera. Wazvitsanyira zvapera zvadzoka, wanamata zvapera zvadzoka. Madhimoni rudzivo akabva kupiko? Madhimoni ane nharo anenge asinganzwe naMwari wese waya. Madhimoni ekupiko manyowana? Atinoziva isu madhimoni padzingwa naMwari anoziva kuti apa batwa apa. Aya anoramba achinga anoda kufarira ipapo nechine chitsvaga. Tsvaga. Ndosaka ndichigara ndichitaura, ini mazuva ndinotaura kwamuri handizotsvaga mamwe manyowana anozokuvhundutsai. Ndoramba ndichidzosa zvandaiparidza 7 years ago. Kusvika zvapinda mumusoro menyu, maakuziva kuti akomana nyaya haisi kuzochinja kusvika tagadzirisa. Ndoramba ndichipusha semunyaya iyoyo. Zvina mhosva mungadzinge nhunzi mukaita sei? Kusvika matora mwana motochinja napukeni monobvisa moisawo. Munoramba muchinetsana nenhunzi chete. Nhunzi iyo nhunzi yemwe yapinda imwe nhunzi mugoita yake nhunzi muchidzingirira nhunzi. Kusvika mabata mwana moti mwana uyu chii chiri mubhurukwa. Mokatora kamwana konogezeswa kochinjwa kachichena, muchaona nenhunzi hadzichadi zvadzo. Ndo patiri kunetseka isusu manje ipapo pakuti dambudziko rataita nderekuti chechi dzedu mazuvano nevaridzi vadzo vanoparidza imomo havachada kubata vhangeri nechekuita netsvina yaitwa. Ukabata tsvina yaitwa unoita kuti hana dzevanhu dzisafare. Hakuna kumboramba muchiparidza zvivi muchidaro. Vanhu havafile comfortable. Jesu akavafira zvikadi. Icho kwadi. But kanhunzi kaidzi dziri kuramba dzichiwanda, dziri kuramba dzichingo, kana takaregererwa tikashambwa neropa rake, mubvunzo ruti ko nhunzika kana takagezwa ko nhunzi dziri kudei? Kureva kuti vhangeri yedu inofanira kuchinja mwana pampa. Yonyasomuwaipa zvakanaka, hapana panofanira kusara. Tikasaparidza vhangeri inobvisa tsvina pamwana, tamusiyira nhunzi. Kureva kuti vhangeri yatinoparidza dzimwe nguva kunyangwe tamborova dzimwe pakatapa, one day tofanira kuya takatochinja tichitaura kuti chivi ngachiregedzwe ende ngachiregedzwe. Ndoziva hangu mukati umu kune variko vari kukopa. Ndava kana uchifamba so wakatariswa neziso remunhu ari kukopa unozvinzwa. Unoziva kana chero muri muklasi. Mino kana pana imbokopawo. Inga zvenyu manga musingakopi. Ayo. Unoziva here kuti ukagara nemunhu anokopa, une paunozvinzwa uchinyora so kuti bepa rangu rakatariswa, iye ari koko. Unonzwa kana kuti ungazvitsanangure sei? Unozvinzwa kuti zvinhu zviri papa zvine mumwe anenge ari kutapa. Ende dofo rinoziva kukopa harisi kuereka zvezvekuti kumboswara chivhura chida kutanga. Unoziva kuti ane ziso rokukopa ajaira anogona. Anongo flasha chete
kungopfuura nepo ngodayo achienda zvake kwaanenge achiendawo. Anenge atofotokopa ipapapa. Hapana chinosara. Hapana. But uchenjeri ihoyo kuti munhu kwawadi kuchinoverenga zvaunoti ukangodai so watoona ko kuchinoverenga uri kumba textbook ka. Kana zvazvekumba mweya wacho haumubatsiri. Panodiwa izvozvi chete izvi. Zvino ini kana ndichifamba ndinotoziva kutoti maiwe kumashure kwandiri kubva kune hondo. Kune vanhu vari kukopa zvokuti vari kutoti haikona kutaura. Chavari kuda ndechekuti pakatsikwa nababa vavo ivo vatsikewo ipapo. Ine ndo zvakanaka izvozvo. Ndo zvakanaka. Asika kana ndikauya panapa ndakukuudzai masecrets azvo anosaka zvinhu zvifambe munofanira kuteererawo handiti? Regedza kungozoramba uri munhu anoda kungokopa uchibiririra uchikopa uchibiririra. Ko kana wazoripiwa pachena bhuku kunzi chikopa. Chinyazoti akane moyo wese uchinyazotora nguva yako. Apa ndakukupaise haisisiri nyaya yekufungidzira. Ndiri kukubuditsirai upenyu hwangu hwacho pachena. Handina kukura ndega ini mazuva angu andakurawo ndiri kubva kamufano kakadai so. Takakura tiri pakati pevamwe. Tiri pakati pa njakupai scripture mai manje ngangotozoti ko vhesi yacho iri kupi chakupai. Tiri pakati pevamwe tichitongokurawo. Ini ndiri munhu akagara ndabatsirwa nenyasha. Ndingamboti pane pandakati ndanga ndakangwara hakuna kana svondo one randingafunga kuti svondo rinda ndakangwara. Kana kwaingove kudzimirwa kubva pandatanga pandinoziva kuti ndamupenyu. Kwakuri kungodzimirwa kusvika pandiri nhasi. Pachandinoziva mumwe akandibvunza rimwe zuva achiti asi Makandiwa chii chaizvo newe? Are you telling me that you know everything? Ndikati ndiyani akakuudza izvozvo? I don't know everything. I only know what is necessary. What is necessary? Mibvunzo yakawanda yacho ndo yandisingagone kupindura. Yandinogona kupindura mishoma, but kazhinji ndo ine basa. Ndinongoda kuziva zvine basa. Zvimwe zvese zivaiwo imimi izvozvo. Asi ndichikura ndaibatsirwa naMwari kugona kuverenga upenyu hwemunhu. Ability to predict even the future yemunhu uchiweka on the character yake iri current. Simba rekugona kuziva kuri kuenda munhu nekwaachanoperera. Kwete kuti ndanga ndakuprofita then. But ndaiyumwa kuri kuenda munhu ndichishandisa zvandaona zvaari kuita nhasi. Ndoziva kwaari kuenda. Saka zvaindibatsira nekubva ndaziva kusarudza shamwari. Dzimwe dzainyadzisa mazuva iwayo, but nokuda kwetsika dzandaiona ndaiziva kuti munhu uyu akaramba aine tsika iyi akaichengeta achaguma asvika pakati chete netsika nemaitiro emunhu. Tiritese. Saka ndakakura ndiri pakati pevanhu vamwe vaitozviti vanonamata. Kwete kuzviti chete vaitonamata. Ndaitodzwa vachitonamata zvokuti kana vachitonamata unotonyararawo ukatoteererawo ukatoyemura kuti aiwa panamatwa pachero dai ndiri neMwari apa ndaipindura. Panamatwa mwana womunhu anamata. Ini minamato yangu yanga isina kudzama zvokuti ungatoti panamatwawo kana kuti ungatoti munhu ari kuziva zvaari kuita. Kwaingo kungotaurawo ngoti maviri matatu andawanikidzawo ndikatonzwawo kuti apa ndagona ndodzokorodza iwayo. But kune vanhu vairuka mazwi ekutaura nedenga nomusiki. Aiwa. Meno mazuva ano kana vachiriko, but mazuva edu aiwa ka. Unomuwana achinamata unosvika mujoina unomusiya achinamata. Mazwa asingaperi.
tanamata pano nepano mwarati ndapiwa vhesi taverengeswa iwe vhesi isi tisiri kungopiwa honzi verenga pakati. Saka watoinzwa ipapa tichinamata ndatoinzwa ndaipiwa nashe ipapa. Ana vamwe vanhu zvavo vanonzwa Mwari zvakadai, iwe uchizvishaira pazvo kuti rinonzwika sei kuizwi racho. Mana munonamata sei kweimi? Vese ivavo ukandibvunza kuti vari kupi nhasi neupenyu, they are nowhere to be found. Vese zviri kureva here kuti kunamata maningi kwavo hakushande? Kwete, but ainamata wacho ndiani? Kunzwa Mwari hakupo here? Kwete, kuripo, asi ari kunzwa Mwari wacho ndiani? Chinokuendesa kure naMwari haazi manamatiro bedzi aunoita, but tsika dzako nemafambiro aunoita. Vakapinda mumajokochwa eupenyu, mumabiribobi ekuti kana kuti uvatsvage uzive kuti vakaenda kupi. Kuvhiringidza, vamwe vakaitwa zvino, vamwe vakanoitawo izvo, vamwe vaitwa zvoni, vamwe vachiitawo izvo, vachidiwa chidii. Kuti vatarise kuti ko zvino izvi saka chaungati chakanamatirwa ndechipi. Kavatarisa iko zvino ndonge wazovawana unochema. Haazi Mwari asingadayire minamato, but kune mhando yevanhu vakadzidza kunamata vasina kudzidza hunhu hweumwari. Kune imwe hama yakazondiudza paapaye, ndakamboita shamwari ndakunopedza chikoro wandaifamba naye. Zvino taizoti kana taenda kumba kwedzimwe hama kunonamata, taingofambawo mudzimba tichingonamatawo, taiziva kuti tonamata nawo, tongopindawo tonamata. Asi ndine shamwari yandaifamba nayo, wainamata. Saka ndorangarira pamwe pamusha patakasvika, yanga iri time yeholiday, taibva kumusha kumwe chete. Kuchikoro kwanga kwakadai, saka takurukura zvekuchikoro, tikati aiwa, saka tingave vanamati tiri kuchikoro bedzi, nekuno ngative vanamati, ngatinamatei. So kune vamwe taiziva vainamata kuti tofamba mudzimba dzavo pai tichinovaona kuti chimhoresana tichinamata. Dzimba dzese dzataifamba, iyeye waiconsiderwa kuti anga ari more spiritual than me. Kwete nekuti anga ari more spiritual, but why actor spirituality? Why gona kudramatizer? Hapana patainamata akandibvumidzawo kuti ndipedzisire kunamata. Aiwa, ndaitozviziva kuti ndikasanyarara panapa hauperi, anofanira kupedzisira iye. Pamene muchinamata pakati apa muchideedzera paanoziva kuti hapana anomunzwa, iye anenge akadzora izwi rake ipapa achimirira kuti mudii. Makunopedza paanoziva kuti maakuteerera manje, ndo paanotanga kubuditsa mifushwa manje yaanenge akabhajeta pesa apa yemashoko, achirova zvokuti aizoti pataipedza kunamata, zita raifamba nderekunzi mukomanhingi wakauya pano. Ina ndichataurwa mukomanhingi wakauya pano, mukomanhingi. Asi tanga tiri tese wani, nyamba mhosva yangu ndeye kutadza kudi kuvhara nomunamato. Zvakazoti pamberi, vanhu vabatwa kumeso nezvinoonekwa,
Zvakanditorera nguva yakareba kuti vanhu vatendewo kuti ndina Mwari. Pamberapo ndopavakazotanga kudzoka 1 ende vese vachikonfesa. Vakuti ko wadii kubatsira hama yako paarea yakati neyakati neyakati. Ndindakuvingwa manje. Nekuti vanhu unogona kumbovabata kumeso kwemasvondo 2-3. But nguva inozokwana yekuti vanhu vanokufunda, vokupasa, vokugraduate. Kusvika vanhu vaziva kuti no, mufananidzo chete wokunamata but simba razvo hapana. Nekupora kwangu kwacho ikoko, chandairamba ndichikumbira Mwari ndichikura ndechekuti Mwari itaiwo kuti speed yangu ive shoma munzvimbo dzine njodzi. Ende imi youth ngauve munamato kuti Mwari ndibvisirewo dzungu. Rega ndikupe chiprofita chamara. Ukabvisirwa dzungu naMwari shuwa kure unoenda. Shoka munhu ari padhuze newe uti dzungu. Unoziva here kuti dzungu rikakubata rekubvumidze kuti uzive kuti ndiro. Dzungu rakangofanana nezvimwe zvirwere zvinotoda kutoti zvinotoda kutoti dhokota ndiye ngatombotorwa ropa iwe wakatomirira kwazvo marizauts ndoda kunzwa kuti iwe ndiwe muridzi weropa racho. Unotoda kutoudzwa nevamwe kunzi ndo zvakaita dzungu. Kana rakubata auzive kuti ndiro, unongofunga kuti uri munhu wanongoda kuti zvinhu zviitwe nekukurumbidza. Handizi munhu anoda kumva ati zvinhu zvinonoka ngazvibva zvangoitwa. Nyamba haizi nyaya yekuti unoda kuti zvibva zvangoitwa. Nyaya yekuti une dzungu. Rakaipa. Ene ndichiritaura sezvizvi kuti ufunge kuti ndiwo uri kurehwa ipapa. Kana ngandikubatsirei zvangu, rega ndikubatsirei tifambe zvishoma nezvishoma. Ndosaka ndiri kuti munoona here kuti kune zvirwere zvaunotorambira dhokota kuti ini kurwara nechirwere chakadaro. Handi munozviziva zvirwere zvakadaro zvokuti unotoudzwa. Aiwa pamwe hamuzvizive. Munozviziva here zvirwere zvokuti unotoenda usingazive wotoudzwa kunzi unorwara nechakati. Handi ndizvozvo? Unotobva kwawane zita racho waenda usina zita usingatoziva kuti chi. Ndo unotoda mumwe munhu muupenyu hwako anotokuudza kuti shamwari. Ende kana achikutya dzimwe haazoti dzungu ndava anoziva kwazvinozoguma zvasvika. Anongokuti shamwari unenge unokurumbidza zvimwe zvinhu, unenge unodi kumbozvipa nguva imbonamata. Iwo kana wangu watoziva kuti ndiro riri kurehwa ipapa. Ndiro. Nditererei zvakanaka. Kune vamwe vakabatwa naro dzungu vakapinda mudzimba vari kuchema vari imomo. Munamato yavo iri kuti dai takawanawo akatibvisira dzungu iri. Asi iwo wapiwa mukana ndosaka uri pano, handiti kana. Kunyangwe mumarriage chaiyo makuda kunopinda mumba, ndo chimwe chinhu chinofanira kutarisiswa. Ropa remunhu ngaritorwe richekwe kuti level yedzungu iri papi, because muka aiwaka. Inga kumabasa chaiko wani kune rimwe basa rausingapiwe usina kuenda through medical test one. Handiti ariko mabasa akadaro. Kunzi basa uriwana asichasara iko zvinezvi kuti unoongororwa utano. Asinokana kuine mabasa akadaro kuroora munhu kana kuti rekuroorwa. Ibasa kai. Unofanira kucheka
level even yepatience yemunhu. Kuti moyo murefu paakura ava unomboripo here baba. Ngatisangane na 2 yowasvika kona 3. Kucheka ropa kawo. Saka zvangu zvese zvandaingoita zvanga zvine kupora mukati. Iyo manetera ndakangoita chewa. Zvindamhosva pazoya mumwe amhanya akapiringisha akadiya anongonisiyani chingo ndakangononoka futi kudai. Wozindoziya kuti mugwagwa tiri kufamba uyu une makoronga. Mve ukati So ini baba vangu vakandibereka ndaikura vachindiudza kuti kana uchidzingirira hukwana manheru kwadoka taimhanya totora hukwana nehuku ngadzipinde mudanga. Sonzi mwanangu kana uchimhanyisa hukwana speed yako iyi uchaguma watsika hukwana. Ndavakanomhanya sekani kwakari kuda kuenda kanongoti pano nepapa handbrake chwe katomira iwo kuti uchabopa yako iwo uri munhu mukuru chwa nepamusoro watsika. Anowazona kuti uzodzoka uchitaura futi kuti ndatsika uchadzoka uchidaro vanongozoona dzaashoma bedzoziya kuti ispeed. Kune tunhu turimo muupenyu twekuti kana uchidzingirira chenjera speed yaunoshandisa unoguma watsika muchato wacho futi. Nzira yeupenyu ine zvinhu zvekuti vazhinji vakaroveramo. Ine makoronga yekuti mamwe acho ukapinda kunotora masvondo usina kuzivikanwa kuti ndo kwakapinda mota yemunhu. Vanhu vachipfuura nepo vasingazvizive kuti pakaitika tsaona vanhu pano pane chiri kunhuhwa iri motokari. Vanhu vaane masvondo namasvondo vari mugoronga. Remekedza road signs. Remekedza zvinotaurwa nevanotaura. Ini ndinomhanya kana pari necessary, especially kana ndichiuya kuchechi. Zvamwari aipapa ndotoziva kutoti ayo. Aiwa. Asi kana ndakuita zvamwari zvacho zvine speed inotenderwa kuti ishandiswe. Ndiri kufamba nemi zvakanaka. So ndakakura nevanhu vaimhanya nevaipiringisha kana. Asi vese kuti utsvaga neupenyu hwakanaka unohushaya, but vainamata, vaitsanya, vaiverenga Bhaibheri. Asi Bhaibheri ravaiverenga harina kuvapa character inoita kuti vasvike kwavaienda. Musazomborevererwa nhema, hakuna rimwe bhuku pasi pezuva rinochinja upenyu hwemunhu kubva papoint 0 kusvika pa100 kupfuura bhuku randakabata panapa. Iri kana rikatorwa nemunhu rikateedzwa sezvariri unobuda shapu chete. Unobuda shapu chete, haumboregedza kubuda shapu. Iri kuzonoriita ndokune nyaya. Kutenga here aiwa anotengeswa, kuverenga anoverengwa, manotsi achidi futi kuzonoita zvanyorwa ipapapo. Vamwe vamudzimba dzechi7 vatanga tinavo musuno dzechi7. Asi ndiye munhu waiti dai Mwari mandisvitsawo paasvika, dai mandifananidza naye mu7. Wangoona bedzi kudramatidzwa kwezvinhu zvaMwari, but umwari mukati hamuna. Aiwa, hama iyo yakafamba mbiri pamusha pamuzarabana. Aiwa.
Musati mambonzwa ndimi. Ndimi. Ah. Kuna vanhu vanadzo zvokuti kana vakatanga kutoti ayo zitandonyarara zvangu. Kushambadza umwari but mukati usimo. Character. Nogona kushandiswa namwari but character. Paridza kufuridza moto chayo. Mirazvo yemoto. Madragon emakatuna. Buda moto chayo kusvipa mapanga. Chiparidza so chisvipa mapanga nereza. Vanhu vachichekwa chekwa. Nekubayiwa moyo. But kana hunhu pasina. Indosaka ndichitaura kuti hazvina mhosva kuti munhu ashandiswa naMwari kusvika papi. Kare zvaindimuvha mamuvhiro wamunongoitwa aya ndo ndaimuvhwa nazvo kuti vakomana honai vakomana rinonzi basa ratenzi. Haiwa zvaindibata kuona munhu achishandiswa iko zvino izvi hazvisiri zvinhu handichambotarisa zvese izvozvo. Ndava ndakuziva what is important. I've seen a lot of people like that. Vasina kwavakaenda. Because vakaemphasize pazvipo zvinoonekwa nevanhu but mukati mavo Jesu anoti muri vaFarisei vanyengeri munopenda guva panze nekunyora mazita but mukati mine honye. Ndotsika dzine vanhu vanosuka midziyo kunze mukati mine makoko esadza remwedzi wakapera. So zvimwe zvese zvamungaonese vana vechidiki muchiyemura pamaterevhizheni nekupi nekupi muchinzwa kuti ndo zvinonzi umwari, tarisai mukati. Shumba inoruma. Mukati ndo mune nyaya. Ndiri kuenda nemizvishoma nezvishoma ndosaka ndati hapana dzunga. Tiri kuenda kufornication. Shoma nezvishoma. Ndati 20 minutes handiti? 20 minutes. Aiwa ndina kuti dzapera akandati 20 minutes kubva iko zvinezvi. Chii chinoitika nhai munhu waMwari kuti kana ngatiti zvamarambidza izvi tazoenda tikanoita. Chii chinoitika? Inzwa, hapana zvamborambidzwa naMakandiwa vanhu. Izvi ndo zvatiri kutora mushoko raMwari ndokwa zvakarambidzwa ndiMwari akazviramba. Ndidziwai zvakanaka. Unoziva here kuti ukada kubroka nokukurumbidza hautomboda even poor management yemafunds. Fornication yega inogona kukubatsira kuti ukurumbidze kubroka. Fornication. Ko izvi hazvizika zvokuti tiri kutaura ngano. Kana uinayo kambani yawakuda kuti ivhare, enda unoita ndongokupa hangu matipi ekuti usatsvage zvimwe zvinononotsa nekudini nekudini. Iyi ndo inonzi shortcut. Kana wada kubroka, chii chinoitika? Vhangeri yekare, endai kubhuku yavaKorinde wekutanga chapter 6 verse 16. Ndichiri paintroduction. What? Nomatangira chanditi? What? Know ye not that he which is joined to a harlot is one body? For two, saith he, shall be how many flesh? How many flesh? Parakunzi for two, saith he. Zvikureva apa ndezvekunzi nekuti vaviri iye Mwari wakati
vachava nyama imwe. Kureva kuti uyu ari kunyora kuna vakorinde uyu Pauro uyu ari kutokopawo kwazvakanyorwa kumwe kwazvakataurwa ndekupi kwacho? Genesis chapter 2 verse 24. Chada kuramba tichiverenga kuna akakopa andei kwacho kuna Mwari akataura. Therefore shall a man leave his father and his mother and shall cleave. Cleave unto his wife, and they shall be one, not two, one flesh. Noziva kana zvimwe zvichinyadzisa kutaura takawanda, so izvonostada wabva pano unyasonoongora uchaona kuti Mwari paari kuzama kuda kutsanangura panyaya yese ine chekuita nesexual relationship kunonzi kuve nyama imwe chete kwababa naamai. Haizi nguva yekusukwa kwendiro, apazi inzwaiga inzwai ndikuya kwamuri please ndikuya kwamuri. Mwari uri kureva nguva yavanosongana somurume nomukadzi. Nguva yavanosongana somurume nomukadzi ndo iri kunzi naMwari vanyama imwe chete. Ndo nguva Mwari yaanotarisa achishaya musiyano. Ndo nguva Mwari yaanotarisa agotadza kuziva pakaperera uyo nepanotangira uyo. Pakuve nyama imwe chete ndo pari kutaurwa shona yakadzika naMwari wacho mutsvene kupfuura iwe uchitsikitsira zvauri kuita izvi. Tinokunyarai ndosaka muchinowira munjodzi. Pamakaenda kuchikoro muchiita zvemabiology zvenyu nemasainzi maiudzwa zvese nemazita imi. Uchazviona kuti subject yese yakanyenyeredzwa ndava lecturer inyara vana havaipase. Notofoira chete mumboregedza. Nditeererei zvakanaka. Kureva kuti kusongana kwababa naamai kana kuchibuditsa anza inoti nyama imwe chete. Chindipai nzeve kana paina nadzo dziri pano. Ndichinyasoniteererai mushi. Be very, very careful. Be very, very, very careful kwanda kuenda nenyaya. Dai kuve nyama imwe chete kunorehwa naMwari kuriko kwamunofunga kwekuti nyama ya1. Hazvaifanira kuzoti adzimai vangu varware rimwe zuva ndisingarwara, zvaizofanira kuti ini ndinzi Makandiwa hapasisina ashaya aenda muya muchibata maoko kuna amai vari vapenyu. Chichakuitika futi ko ndinogofa ndichienda yachisara chibatwa maoko takanzi nyama imwe chete. Saka uri kuzviona kuti nyama imwe chete inorehwa naJehovha ndo kwamusiri kuda kwacho kuti nditsanangure. Dzinonetsa because chero ukada kuenda nadzo kuvanhu vanofunga kuti ndo vakuru vacho vanenge vachiita sevanonyara futi nadzo. Unoshaya kuziva kuti ndinofunga kuti chechi yakapindwa nevanhu vakatofoira futi kunyika. Tine madofa akatiza kunyika saka vakauya kuchechi vari kuda kufoira futi vari muchechi. Havadi zvinhu sezvo varati nditeerere zvakanaka. Zvino kana kusongana kwababa naamai kuchivapa kuti vachiva nyama 1. Kunozove ndo kunomva kwazoitwa nemi musina kuroorana.
vhesi yoti kana munhu akanosongana nechifeve yava nyama imwe chete. Zvazviri kureva, inzwai, kana waona chifeve ukasongana nacho ukave neukama hwekusongana pabonde nechifeve, haikona kuzofamba uchiudza vanhu kuti ndanga ndine chifeve musi wakati, vanhu voti chinogara kupo, voti chinogara pakati, ko nhamba yacho ndine nhamba yacho iyi. Hakusisina chinonzi chifeve chiri koko kozoita iwe uri koko. Ndava Bhaibheri riri kuti kana masangana nechifeve mava nyama imwe, hakusisina chifeve kozoita iwewe, kwangowo nechifeve chinonzi iwewe nechifeve chinonzi iye, manyama imwe chete. Saka hakuna munhu pasi pezuva angapiwe mhosva yekunzi wakavata nechifeve. Why muri kuramba muchida kupatsanura kuti chifeve chirambe chiri kwacho chega? Kwazonotora chifeve inga vhesi yati inyama imwe chete, kureva kuti hakuna munhu unotora chifeve akasave chifeve chaatora. Saka danger iripo manje, iripa kuti Mwari paakati zviitwe, wakati zviitwe after marriage covenant. Ndava vanhu kana varoorana vakazonosongana vanyama imwe chete zviri pamurayiro waJehovha, but danger iripa kuti vanhu vakasongana vasina kuroorana vobva vanzi vanyama imwe chete. Iye wouya kuchechi achitsanyira kuroorwa, denga rakatarisa richiona yanyama imwe chete. Urikuona here? Gare pasi. Saka urikuona here kuti une minamato yakaexpire. Mune zvinhu zvamuri kukumbira Mwari, dai andiitira chakati, iye Mwari achiona chiri chakatoitwa kare newe. Ndavaiko zvino kana Mwari achikutarisa ari kuona paupenyu hwako, uri mwanasikana but paupenyu hwako pane muviri wemurume. Saka chauri kukumbira Mwari chokuti ndibatanidzewo nemunhu neshamwari yeupenyu, ari kushaya kuti ndezvarini ko munamato ndewarini ko uri kuitwa. Muri kuona here fornication kuipa kwayakaita? Inokuonesa nedenga sewakatoroorwa. Denga rinokutrita sewakaroorwa. Iwe usina. So uri kufamba nechitupa chemumwe wakatakura a wrong identity. Muri kuona here kuti munhu paanoberekwa, vakomana navasikana muri pano, munhu paanoberekwa navabereki vake panyama, unoberekwa munyika ine zvinhu kare. Hauna kuuya wakaona pasina chinhu kaiwe, wakauya wakaona kuine vanhu ndavakakuzvara munhu anga aripo usati wauya, kwanga kwane vanhu kare nezvinhu zvanga zvako namadhimoni anga akutovhirikidza vanhu kudhara. Saka munhu iwe unozvarwa mumhuri yagara ine madhimoni kare, zvina mhosva wazotendeuka, but wakazvarwa mumhuri ine madhimoni, ndokuzotendeuka uchibva ikoko, but ndoko wakazvarirwa. Ndizvo chokutanga chonetsa ndechekuti kwacho kwawakaberekwa kune madhimoni ekuti kana nhamba yacho hautomboziva. Echiiko hakuna chisingaitwe kumusha kwenyu, zvese zvinoitwa kunze kwezvisingaitwe. Zvaitwa zvese izvozvo iwo wazvarwa kumhuri ina madhimoni akadaro, uri kutsanyira madhimoni ekumusha kwenyu kuti asiyana newe, uri kunamata paota, wadiwa bhosasa mafuta, wadiwa pane zvipo, uchiramba madhimoni edzinza usati wahwina hondo iyoyo, wobva wanovata neumwe munhu. Wavata nemumwe munhu, Bhaibheri robva rati paiswa a lock. Ndosabataura nyaya yewedlock.
kukiwa kwevanhu pamwe chete vaibatanidzwa nengetani. Wotsvaga munhu wokusongana naye, hapana muchato, hapana kuwanana, hapana mari yabhadharwa, hapana kana masangana pai. Mararama sevanhu vakaroorana. Muchipedza ipapapa hapasisina anonzi uyo naanonzi uyo, pane nyama imwe chete. Zvazviri kureva ndezvekuti usati wapedza hondo dzekumusha kwako, wajoina hondo dzekumushawo kwake, ndava wanyama imwe chete. Saka wagara nhaka yemamhepo ekumusha kwake nekuvata kwawaita naye. Why ndiri kukuudzai kuti izvi zvinobhurokesa kupfuura kusagona kubata mari musha? Tererai musha, tererai musha, tererai musha. Dhimoni iri rinotora mari kupfuura zimura. Rakaipa. Rinoplesa a demand inopfuura tax. Ndava rinodzika kusvika pakuti rapedza kutora mari rinoda kutora nemunhu wacho. Chinosaka zvinhu, uri mwanasikana, waita kabizinesi kako, wahodha watengesa, wahodha watengesa, wahodha watengesa, wazoona kamotokari wakati ha, ndafambawo nemota. Wakufamba nemotokari wodanana nemukomana ane mweya yekumusha kwake isingade chinonzi mota. Pamunorara mese haasisina mweya unonzi wake. Pamaita nyama imwe chete kureva kuti wakoka mweya yekwavo isingade mota. Pakurara kwawaita nemukomana iyeye wagara nhaka zvekuti mweya yanga ichimutevera haichatevera iye chete. Imi manyama wana zvichaita chinotevera iye chinotevera newe. Ndava machinhu chimwe chete, kureva kuti kamotokari kako kakuteverwa. Kubva zuva rawakarara nemukomana iyeye wakagara nhaka yemweya yanga ichimutevera. Saka usati wavata nemunhu unofanira kuziva hondo dziri kumutandanisa kwaari kubva. Unoziva here kuti paunoona mwanasikana uchimuudza kuti ndakuda, uri kutaura kana uchiti munhu ndakuda, hapana paunotanhaura zvimwe kuti dai pasina icho nechocho ndaikuda. Wati ndakuda. Paunoti kumunhu ndakuda uri kureva kuti ndada nezviri mauri zvese kusanganisira nedhimoni riri maari. Aiwa, hapana paungatsaure kuti ndoda iwewe chiti asi mweya uri maura ndiuda. Hazvidaro. Ndava chasaka umude zvichida mapfekero, mapfekero acho zvichida akonzereswa nemweya wacho. Saka ugone kutsaura kuti ndada iwewe chete asi mweya uri maura ndiuda. Unogovengerei uriwo wasaka unditarisa. Andiri kuzviona manje? Andiri kuzviona manje? Saka kana wada munhu wada nemweya uri maari, ndosaka muchiona kuti Ahabhi paakada Jezebheri kwakabva kwauya chinamato chaBhaari kwaIsraeri. Ukamubvunza kuti wakazviitira anokuudza kuti handina kumbokoka Baalism, handina kumbodedza zvimwe, ndakada Jezebheri. Aiwa, muna Jezebheri ndo manga mine zvimwari. Wada munhu panyama, wada nemweya waakatakura. Ikanipa dzokorodzi. Ikanipa dzokorodzi. Iwe mukomana kana uine kambani yako, wodanana nemusikana, wovata naye, uchivata nemusikana, muchipedza Bhaibheri rapasi saratomaka kudhara paiswa star kuti manyama imwe chete. Zvazviri kureva ndezvekuti mweya yanga ichimutevera iwe hauna an exemption. Kubva pamunovata mese muchipedza, madhimoni aimutevera ane kodzero dzokutevera iwe. Ndava chikuona, ari kuona nyama yake. My God. Ndosaka ndataura kuti handisi kuda kungoparidza ndokusiyai.
ndapedza kutaura izvi tofanira kuita prayer kuti vanhu vadisconnectwe kubva kuma-connections ese. Otherwise hapana kwaungaende kana zvakadai. Hapana kwaungaende. Hapana kwaungaende. Hazvina mhosva ndakunamatira, hazvina mhosva ndaisa maoko pamusoro. Ndiri kunamatira vanhu vakawandisa kupfuura one wandiri kuona. Saka ukavata nemunhu zvikanzi manyama imwe chete wobvapo wovata newechipiri manyama wechitatu manyama saka mavangani pamakagara ipa. Kana mari yacho yaunofunga kuti yaunoda kuti ikwane inokwana sei gore ripi racho. Saka wane mamhepo ipapa, alright, ipapa no. Nditererei zvakanaka. Saka ipapa uri kuziva here ngatiti senemu yako muriwe kwachimuti. Ndizvo? Right. Ko kana ukasangana nevasikana vashanu. Vamwe ndewe kwachigutswa, vamwe ndewe kwamashizha, vamwe ndewe kumahuswa, ndewe chii. Right. Chindiudza kuti une hondo ngani dzekurwa nadzo. Saka munhu akaita girlfriend vakapota vachisongana zvino affecta business rake, zvino affecta sei. Nditererei. Satani kana achipinda mudzinza achida kuti dzinza rive nevanhu vanotambudzika anotsvaga rinonzi a doorway. Ukaenda kumba kwamabva imimi muchisvika pamba uchaona kuti pane door maybe 1 kana kuti 2 maybe nerekuseri kwemba, but kazhinji rinenge riri door 1. Wavhura door uchipinda mumba chichakuvhundutsa kuona mumba mine mamwe madoo. Rinoenda kukitchen, rinoenda kubedroom, rinoenda uko nekoko. But kuti uzoona madoo emukati washandisa door 1 repanze. Ndinonzwika? Saka zvina mhosva mumwe azonanga uko, vamwe vari kunwa tea, vamwe vari kunorara, vamwe vari kuona TV, but vese vashandisa door 1. Saka Satani zvaanoita kana achida kupinda mudzinza anotsvaga 1 door raanoshandisa rechivi chedzinza. Ndo raanopinda naro mugeneration. Ozotanga zvake kuvhaka chachi inobata mabusiness, achinobata mabedroom, achifoirisa vana kuchikoro, but nyaya haiziye kumwe kwese kumarumu, nyaya ndeye door rakashandiswa. Saka unofanira kudiscover door rekumusha kwenyu kuti door rakavhurwa nani ende rakavhurwa nei. Unofirita mosquito mukaneta, as long as door rakavhurwa anoramba achipinda. Ndichinemera pa youth makakomborerwa kunge muchinzwa izvi muchiri mazera akadai so makakomborerwa zvisingaiti. Vamwe muna kuti handizviziva ndina basa nazvo zvikazodi. Unoziva here kuti 1 munhu akasiya door rakavhurwa, mosquito ikapinda itsvaga akasiya door rakavhurwa. Munozviziva kai? Nasingazvi nemuyenzuwa uya nhasi anoirumirwa iyoyo. So mudzinza rekwenyu pakaita munhu akasiya door rakashama, iwe ukauya wamwana auya kuUFI ende wakudawo kusumuka neupenyu, zvaunofanira kuita ndezvizvi: dzidza kuti chakavhura door chii. Saka ukadzidza kudzinza rekwenyu ukaona kuti kumuri kwedu kunobiwa, zvina mhosva munhu aita mari panotongobiwa chete, wodzidza kuti mweya uyu uri kumhuri yekwedu kwachimuti kunobiwa. Zvochiita ndezvekuti iwe chivhara door rekuba, but ziva kuti mikana yekuba uchaikirieterwa yakawanda. Saka paunenge uchipiwa mukana yekuba iwe usingabe, uchipiwa mukana yekuba iwe usingabe, uchipiwa mukana yekuba iwe usingabe, madhimoni ekwachimuti akakutarisa kuti akutevere anoti aiwaka isi tinotevera wekwachimuti, ende wekwachimuti tinowaziya nekuba, but uyo aregedza kuba saka asisiri wekwachimuti. Saka wavhara kuti uchiramba uchinzi wekwachimuti, madhimoni anoti aiwaka wekwachimuti vanodi vanoba. Saka wavhara door inotevera vamwe nekuvhara tsika nemaitiro ekwachimuti.
ndichinemere baba. Saka kana wakudzidza kuti madhimoni akapinda sei kumusha kwedu, zvina mhosva kuti ndiani akarivhura dhoo racho patarumwe akatese, wotomuka kutotatarika kunotsvaga kuti riri papi dhoo racho, wotovhara. Angadaro ari mumwe akarivhura, but une kodzero yekurivhara. Kana uri mumba uchiafektwa nemosquito, une kodzero yekunovhara. Ndizvozvo ndizvozvo. Kana mukombicha nonzwa munhu agumata, madi kuti vharirawo hwindi rinaya mbuya, takuwara nemhepo pana. Ndizvozvo, ndine right way kuti rivharwe nometa ndiwo wakavhura. Ukatsvaga kuti dhimoni rakapinda sei kudzinza kwenyu, uchapawana. Kana wapawana woziva kuti kwedu vanorambwa, arorwa, but tsvaga kuti chii chinosaka vadaro. Kusvika wachibata, iwo mbva wavhara ipapo. Garai basi. Garai basi. Ufunga ndakupedza kai. Right. Saka uri kuona here kuti kana wane vanhu vatatu vakasangana neupenyu hwako, iko zvinezvo wakurumwa nechausiri kutomboziva chiri kubva nekupi. Hautombozivi. Wakuda kutostadha futi nemadhimoni ekumusha kwemunhu wakarara naye. Ekumusha kwenyu hasitotombopedza. Zvina mhosva munhu iye wapedza kuvata naye aenda, uchaziva kwaari. But nokuda kweact yefornication, you are considered as one flesh. Ende pa flesh pane danger yakuti mu flesh macho ndo mune blood. Mu blood macho ndo mune cases emhuri. Waka inherita nezvinhu zvisina kana zera newe. Kureva kuti hauchadhila nezvekwachimuti bedzi. Munhu wese wawakaita a connection naye iri physical. Pane mubatanidzwa wemweya nezvinotevera kubva zuva iroro. Unless you have been prayed for and delivered from that, you can never be free. I'm telling you. I'm telling you. I'm telling you. If you have committed fornication before, and God is looking at you and is seeing somebody with somebody, so what are you praying for? When God looks at you right now, He is seeing you and He is seeing him. The two of you. And the izvozvo ndo zvinhu zvinopa Satani right yekuti kunyangwe nemarriage yakunamatira acho Mwari Satani ataiwaka naye Mwari kana ndimiwo tarisai muona kuti haana here munhu ipapapa. Mwari wakati hashuwa, saka muda kumupa mumwe murume wechingano. Muri Mwari wotsvene kamungatutire varume wese apa munhu wani. Muri kuti kudii? Satani unoshandisa Bhaibheri ndoda kana akuda kukurova mushi. Hakwete zvakungoya achingovhiringidza. Kana Satani akuda kunyasa kuvhiringidza kukurova kana gwenya rekuti hausvinure futi, anotsika pascripture kuti Mwari makati wani iye aita izvi. Saka wai muchimudefend. Ndosaka chinzi is the accuser of brethren. He accuses you before God. Tizai fornication. Vanaska. Tizai. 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 Ndoziziya kuti vanhu ina uziya kuti tapindana nezvinhu zvitashumira makore mashoma tashumira wayo. I've seen a lot, physical and spiritual. I've seen a lot.
People that just come to church and they are crying, they are pretending. Sekunge pasina. Zvaanoziya, vanhu vari kuziya zvavakaita. Vafundisi muri kundinzwa? Muri kudhila nevanhu vari kuziya kwavari kubva. Hakuna chinhu chaindirwadza mazuva edu ekuchikoro ainzi Parents Day. Ndaiti kana ndizive kuti unoziva ndava pese apa munenge muchiita misikanzwa muchidi, but zuva rinozonzi vabereki vari kuuya kuzoona mabhuku nekuudzwa kunzi mwana ari kuita sei. Vangu dzimwe nguva vaita zvokuzonzwa kana kuti zvaanaunswa kana kune mumwe azopfuura nekumba achiti kune ndasingataure zvangu kuti kune zuva iro. Ndavaine kuti ndifunge kuti vabereki vanovadi, ndiri kudzidza ikoko, vabereki vakapedza chikoro kare, vai muchinetsa vabereki rege vazorore. Saka ndandisingazvida hangu kuti vaswere vachinetswa. Vakaita basa rakanaka, vakatibereka, vakati ramba uchitambudza vanhu vakuru. Saka ndasingazvidi. Asi chaindirwadza ndechekuti kana vakauya vachazonzwa zvandanga ndisingavaudze nomuromo. Uruzona? Saka imi mapastors chero mukakansela vanhu but pasina Parents Day, musingamboenda kwavanoswera, musinganoona basa ravanoita, vachipota vachikuigirai nyaya, ndazonzwai ningakazondai ningakadai, munotonga nyaya dzisipo. Kune nyaya dziri kuitwa kudze kuti zvamaparidza panapa mapedza kuparidza muchirambidza, ndozvavari kunoita. Vapedza kuita ikokoko, voenda kukambani vonoona mari haisi kubata, maclients haachauya, anouya nenyaya dzemari, haataure kwatangwa nako. Ndava munzwa zvakanaka. Satani anotsvaga dhoro kupinda naro ozonobata zvimwe zvese, but rapindwa naro ndere fornication. Zvine imi muri kuda kutanga nekurapa kukitchen, but dhoro rapindwa naro rakavhurika. Muri kurapa mashizha emuti, but midzi yacho iriyo yaoma. Hamusi kuenda root cause. Pari kubva matambudziko enyu chaiwo, hamudi kuti profeti vaende nemi ikoko. Ndava mune muchiti hazvinei nedambudziko rangu, ngataurei izvi bedzi zvemari izvi. Sei ndakadzingwa pabasa? Nyaya haizi kuti wakadzingwa pabasa chete, mashizha aoma, chirwere chiri kubva kupi? Enda hamudi kuti tibate kwese ikoko. Ndava ndozuva rinouya mubereki pachikoro, hamudi kuti tiende kwese ikoko, ndava tinonoudzwa nezvamaita. Ndichine mere youth baba. Ilo yakaiswa naMwari, the two shall become one flesh. That's it. Saka munhu akaenda akanosongana nemunhu, chokupedzisira pamwe chamungatozoona chinoonekwa nemadhokotera. Madhokotera ane zvaanoona but ane zvaasingaoni. Isu tine zvatinoona zvisingaonekwe nemadhokota. Vanhu vakasangana zvisiri pamutemo. Kune zvimwe zvirwere zvinobata vanhu, ma-STDs. Handiti izvozvo? Kune zvimwe zvirwere zvinowanikwa nevanhu kana vasongana. Abatwa nechakati, omva wapiwa mapiritsi nezvizvo kuti chirwere chibve. Izvo ndo zvakapiwa madhokotors kuti vaone, but vane zvavasina kupiwa kunzi vaone, zvinoonekwa nesu. Pama-STD esa mungafunge nezvavo, even HIV yamunotya. Kune imwe HIV inopfuura yamuri kutyai, yekuti munhu akaita upombwe, akaita fornication, vachipedza ipapo kune a virus inomutevera ichanoaffecta nevana vanga vasipo pazvaitwa, nekuchikoro kwavachaenda kuchaaffectwa, nebusiness company iri kuko ichakanganiswa nokuda kweact yaitwa. Zvese izvozvo zvinosuffer from HIV. Zvese zvinotanga kunotatarika kunoondoroka zvese
ndikutaurirai chaiyo kwete yamuri kufunga nezvayo. Spirit inotevera munhu apedza kuita upombwe yakaipa kupfuura HIV yamunotya. Ndava spirit iyoyo inonorwarisa zvanga zvisipo pakaitwa upombwe, inonozvirwarisa nechirwere. Rudzika zvakanaka. Ekonai kutya ichi chaiwa hapana nyaya. But mweya unosumuka newe ipapo uchikutevera, hazvina mhosva, hapana kuwanikidza. But mweya wacho unofamba uchikusuma kuvanhu kuti hoyo mupanduki akamukira Jehovha. Zvinhu zvinokuresista, mikana inokutiza nokuda kwemweya unokuperekedza uchibva ipapo. Muchida kusumuka vakomana nevasikana nditeererei zvakanaka. Mabhiriyonzi nemamiliyonzi amunopeta muchiverenga mabhuku muchifunga kuti vamwe vane mari nechi, hakuna mari. Zvamakagadzirirwa naMwari imimi ndezvisina kumboonekwa. Zvisina kumboonekwa ndo Mwari zvaakakugadzirirai. Apa ndiri kukupai key dzekuti Satani iko zvino zvakaisa muromo mumino haasi tomboda kuti nditaure zvandiri kutaura izvi. Hadi. Kurambwa nemukomana achikurambira kuti warambirei kuvata neni. Hauna kurambwa nemukomana, warambwa negandanga. Hapana mukomana. Garai basi. Munhu akakukumbira kuti musongane, inonzi joint venture. Chaari kukumbira ipapa ari kukumbira kuti musanganise nyama. Muviri wako uchiva muviri wake, muviri wake uchiva muviri wako. Paita mubatanidzwa yemweya yakaipa. Usagariswe nhaka yezvinhu zvausingaziye kwazvakabva. Papa ndo pane hondo apa. Ipapa. Ipapa pane hondo. Unoona munhu. Ndopa unoona vhangeri inobva pakutanga kusvika vhangeri yapera munhu achishaya kuti hazvina mhosva masvika panosetsa iye haaseke. Ijeri. Ukaita zvinhu chete usina kubvumidzwa naMwari ndati hapana mufaro uripo. Ko wadi kuchifara nditi makaita makapedza kuchifara yakati koni. Mhosva yacho unoramba uchiinzwa, why? Hazvina approval yedenga. Ungangoita musikana utongosvika utongoroora usingatomboziva kuti akadii. Ungangotangana uchiudzwa izvozvo uchiteerera. Ese waya anonzi ma-soul ties. Munhu wese wakasangana naye unofanira kumeka sure kuti number 1 wakaconfessa, number 2 wakaenda through a session ye-deliverance. Hapana chitsotsi ipapo. Hapana. Nandiri kuparidza hai nabasa kuti muri mu-New Testament. Muri ku-New Testament ikoko Mwari unotaura against adultery. Because munhu anozviita izvozvo ari kungokomita futi adultery even pa relationship yake naMwari. Idolatry. Because hapana paunogona kungoti warara nemukomana ugonzi uri committed kuna Mwari. Don't forget that God is also your husband.
which means any other religion ikamuka unongotevera iwe. Munhu akadaro anotongori nechirwere kwese, hazvisi nyaya yekungoti bedza anongoda vakomana. No. Mutestei moni. Mutestei. Ingonamatai kuti Mwari ngaamutse mumwe munhu waMwari kana mumwe muzodzi wamuZimbabwe. Mundomona atotiza panapa akutoenda ikoko. Indori spirit yefornication. Adultery neidolatry zvimwe chete. Unoziva here kuti munhu wese, even panapa mukandibvunza kuti naye prophet saka mamembers enyu kuUFI, chekutanga ndokuudza ndiri very careful, ndosaka ndataura statement ndiyo. Handina member. Inditori member yeUFI. Ndizvo. Kunoku kuna Jesu ndiye the founder, ndiye muridzi wayo. Isino kokwa kuzoparidza, ngozoti badzi nunguramba chingodedzwa ndega zvangu, but tine chigodedzwa kunzi. Amen. Uti sendi chingo favor zvangu, but ndiye an invited guest. Andititese. But unoziva here kuti even kuti ndikutarise ndifunge kuti uri a full member ye ministry ino, it's difficult unless ndakuziya faithfulness yako kupartner yako. So you see, let's say you are looking at this wonderful couple here panapa. Right, makagara makadai so. If ndotsvaga vanhu vari padhuze kana kupa mufananidzo yake, mwana anozoti ndofunga ameno zvanga ndoshandisa vari padhuze. Ngatiti pane kusavimbana kwekuti mudzimai anenge akuziva kuti ndiri kutsotswa pakati, murumakidzana ndiri kutsotswawo pakati. Muri two kudai so mambororana mushe mukatidedza kumichato vanhu vakafara tikatoti vanhu vagona kudanana, but mokurukana muri two. Chii chingakupei kuti mufunge kuti ini ndingazouya ndoskovimba nemi? Chii chingakupei kuti mufunge kuti ndingazouya ndoskovimba nemi? Ndisati ndakutorai kuti ndivimbe nemi, ndofana kudzidza paushamwari hwenyu muri two kuti kana achimukira mukadzi wake zvakadaro, achimupandukira, osiya mukadzi wake pamba oenda kunoita upombwe, why ndichifunga kuti anogona kuita shamwari yangu asingazondimukirawo? Saka ndofana kudzidza nerelationship iripo kare. So ndikaona muri two muchiwirirana but uchichita mukadzi uchitiza uchinoita misikanzwa, kwandiri it's a sign yekuti you are not even in UFI forever. It is the same spirit. Inongo the same spirit. Hakuna murume, hakuna mkoma. Ukaona uri musikana uri panapa, uchinzwa kuti mkomana wana anyaso kuitira mushi. Cheka. Ewa, mira. Cheka. Ukada kuzvitarisa uchaona kuti even spiritual covering yako haisi one. Tikakucheka mushe unenge uine rubber band yechechi yakati, rubber band yechechi yakati, rubber band yechechi yakati. Ndikutaurira. Inotori spirit ye fornication. Garai pasi. Ndakaenda kunemwe ministry. Ndadedzwa some time back ndova ndakushumira nomva ndaona kuine mumwe anga ari ikoko. Aine nikini munoti machikwa ma wrist band pakanyorwa zita rangu ipapo. Ndova ndamubvunza ndakati uriwe kwedu here kanturi kanzai muno ndo muchechi vangu muno. Ndakati ko iwe wakapfekere chi? Kanza ndokutenda muzva munomuparidza nechi. Now this is confusion. You are confused. What are you doing here? Uri kuconfuse even pastor wako ipapa hasi kunzwisisa kuti chii chiri kuitika ipapa. Evangeli yerudzi yauri kumuparidzira.
fornication. That's adultery. Munhu anogona kuita izvozvo anogona kusiya mukadzi wake mumba achinotora mumwe. Same spirit. So ndichingokuona wakadaro ndotokuprofita misikanzwa ndotoziva kuti iripo ndavandoziva kuti is the same spirit. Zvinotondibatsira kutokuprofita ndatosvika pauri ndotoziva kuti panotori nesmall house chete pamunhu akadai. Ndotokubhejera ndoitsvaga kusvika ndaiwana nezita nekwainogara. Ndokutaurira. Chii chiri kuitika? Haugone kumaintaina one relationship at a time. That's your problem. Baba pesa apa tiri kunakirwa tiri kufara kuti komana para kuparisa mana information inobuda pana is because hapana zvimwe zvati zvamuka. Pakamuka zvimwe. Zvina mhosva taudza vanhu kuti vanhu vaMwari shoko ndori nebasa. Kunogona kumuka mumwe wekuti akana Bhaibheri haana basa naro. Nenga achinamatira bedzi madhimoni achingobuda chingodi haana basa neBhaibheri. Imi mambonzwa zvakadai seizvi. Munobuda futi pana. Ndikutaura ka handisi kutaura ka zvekutofungidzira ndikutaura zvemunhu ari pana. Because kana iri spirit yefornication inonobata nekuchinamato chemunhu. Anoramba ine mweya wekutsvaga pamwe pari nani. It's a spirit. Cheka kuti kana uine relationship uchiita relationships maviri matatu at a time. Cheka kuti Prophet Makandiwa ndo vega vaunotenda here. Uchaona kuti pane vamwe futi. It's the same spirit. Inongobva kwechinobuda nekuchinamato chemunhu. I'm telling you. I'm telling you. Rimwe zuva ndakaita ndakataurirwa karafu. Kandakati ndazosara ndakati uyu anenge ane zvakewo zvaanotendawo. Ndakakomenta nezvemumwe munhu aishumira pane imwe channel ndakati pane munhu aishumira zvakati. Ndobva azobuda rimwe zuva. Achishumira futi. Kechitatu ndobva ndasangana futi nevarume vari panapa. Ndo vanati kune vava pane mumwe murume aitaura nyaya yakati iye mungadai makamunzwa nyaya aitaura iyoyo ine musoro yakadai. Anzi samusiyo yangobvumira iye vava vari papa yangobvumira. Rimwe zuva ndobva ndazo vabata parunhare ndikati ko imi makazoisa here because havana izvozvo zvinobuda patumadhikodha twemazuva tumawistek kuti ko mambogona kutenga DS iroko kakachipa kamadiki ukaisa pote muchidi. Kanzi baba ndakazvinzwa hangu kubva musi wamakataura pakutanga uye muchiti pane anodai. But teererai zvenyu inini maDVD yenyu waya asandapedza pandichine zvakawanda zvasanda. Ava ndevenyu ivava. Ndichine zvenyu zvandisangatombonzwisisa kuti zviri kunyatsoda kuti kudii. Zvino ndikatanga kudziwanza panapa. Imi kufunga kwenyu baba makandiropafadza ndikashaya mari yewisiteki. Aiwa ndinayo hope zvokuti nhasi yanoswera vaturika but ko zvenyu nambopedza here. Andiri kuona. Mwanobva atonzwa nepamwe ipapa kuti saka vari kuti hatichani aiwa ngari kutokudza kuti ndoteerera wani. Noteerera uchitonzwawo kutoti ngozi dzikazhinji kana tichiteerera vhangeri dzichiparidzwa tinoteerera dzimwe dzenguva kwete kungonzwa Mwari achitaura bedzi even kunzwa kuti Satani waadvanced kusvika papi. Ungaite mupurisa asingadzidze kuti matsotsi akubasei mazuva ano. Vazhinji information iri mamuri yakutokonfuse even mimi wacho.
because munomixa zvinhu zvakawanda muchikombeya zvataurwa nanhingi nanhingi zvaunenge wafarira ndezvawakamonzwa nhingi achitaura zvikapesana zvapesana zvika unoziva here kuti kuita one pastor chero achidzara tsara pakutaura achinge anotaura zvisina musoro, but ukatora one message yemunhu one ari confused, ibeta confusion kungoteedza one ndina kuya kuzoparidza kuti murwadziwe mwoyo muti zvinongo zvatakazviita todii. Aiwa, ndinokukupai manuggets sezvaari nomakeys acho. Munhu anogona kuenda kuna Mwari onopresenta kesi yake kuna Mwari yogadziriswa, vanhu voseparatwa, nyama dzenyu dzoseparatwa, wodzokera paoriginal state yako, and God can do that. That's why the word of God is sharper. It can divide you, separate you from that person. So I'm going to be praying for people. Some of you have never really been into that. But some of you, most of you, demons were actually dragging you into that. So many times, unemweya yanga ichikukakata ichikudhonzera ichida kupinza mutsika idzodzo, though wanga uchiresista, but dai message iyi isina kuuya nhasi, few days from now vamwe venyu mamuchinowira mazviri. Few days. Dai maiziya vanasikana, dai maiziya vanakomana, how important it is kuti after your wedding, after you are married, kuziva kuti ndiri kuenda kumba nemurume for the first time wandisingazive. That's a very, very, very important moment. Don't spoil that moment. Don't spoil it. Don't spoil it. Don't spoil it. Don't spoil it. Peer pressure. My friends are kuzviita. When you go to school, they are always talking about this. Rather than my text messages, Yashamari, during the weekend, a trip up here, what, sports diner, what. If you are not careful, if you are not careful, nokuda kwekuyipa kwaita vanhu vakatikomberedza. Unopedzera wakunzwa kunge ndiwe mutadzi wakupedzisira kuti what's wrong nene? What's wrong with me? Vamwe vanoita sekunge vaenda neupenyu hwamafaro. Iwe hauna. Ndo zvandaita izvozvo. Sekuru vangu inini, hanzvadzi yaamai, vanga vari muno muservice yekuseni. Vachinzwa kuti mukomana uyo ane musikana, vakabata musoro vakati ataurwa naye nani? Ruzika. Kwandakakurira muzarabani yese kwaitaurwa one language yekuti toda kuona zvaakanyanyoita iye akazomugona. Zvindamhosva pandaikandwa pakati pavo, vamwe vachipengereka nazvo, ndakagara ndakamaintaina uno wandakaziva kuti uyu ukautora ukauchengeta unokusvitsa Samuel. Regedza vakutarise vachikuona seusina kukwana, unoita sekunge usiri mukomana kana vakutaura zvavo vakomana, unoita seusipo. Siya vataure.
iyo ndo pressure yakakonzera kuti vazhinji vaende kuno experiment. Vakabva ikoko vakatakura mamhepo ekumisha kwevaridzi. Nyika yakachenjeresa inodada nezvinhu zvavanoziva kuti ndozviri kuvaparadza, vanobuda nazvo vachidada. Wakamboona munhu kana achinwa kana achiputa fodya wakatarisa. Iwe unonzwa kunge une mamwe mangirikini mavitamins auri kurasikirwa nawo here. Ukamuona achiputa mafuridzira anoita hutsi, inoputwa nenzira yekuti unonzwa kuti hey, haumanaka kunamata zvedu but murume ari kufambirwa nehutsi. Ndikutaurira chokwadi, kana achinwa doro rake richitonhora pa richibuda misodzi richichema rakagadzikwa, nwiro yaanoriita haumbofunga kuti rinovava zvakadaro, haumbozvifunga. Nyika inogona kumaketa zvinhu zvayo kupfuura mamaketera atinoita zvinhu zvaMwari. Inda uchitarisirwa pasi iwe uchibva wanyarara kubva wapusa kutange iwewe ndo vakangwara iwe wauziye zvauri kuita. Inda uchidaro, inda uchidaro, haikona kuiswa pressure nevanhu. Saka sikana muri kunudza muri mhandara. Izwa hanzi dzimhandara. Wotosekwa. Aiwa shamarika, aiwa mana. Jokes aside, shama, jokes aside. Ngataure chokwadi. Sautari hausitomborarana nemukomana. Aiwa, hatisi kuseka, ngataure hausitomborarana nemukomana. Iwe wotonyara kwazvo kutonyara, kuna kudaro mana Mwari ngaakubatsirewe. Inda uchinyara nezvisinganyadzise. Zvichengete. Mukomana uri kundinzwa here? Vakomana muri kundinzwa here? Mutererei mushi. Hapana chinodadisa mukadzi wako kuziva kuti zvandinoziva pamurume uyu ndindega ndinozviziva. Ndizvozvo. Kona kudaro. Haikona kudaro. Haikona kudaro. I'm not going to do an altar call here, but I'm just going to pray. But I know, because I am praying, pachave nekudambuka. And to make matters worse, some of you from the Dera Magazita until now, do pamakatanga with my problems, my spiritual husband. I doorway. Pazvakaitwa physically, door rakabva ravhurwa madhimoni ndomva apinda. Even pausisa zviite spiritually wakungoita upombwe, wakungoita fornication. But today, it is your day. Today is your day. Do you know one thing? Kuti, tikakusiya iko zvinezvi, even by chance, if you get married, iwe wakamboita zvinezvi, ukaroorwa iko zvino. Do you know kuti the presence of that guy akarara newe inenge ichifirwa mumba nemurume achakuroora? I'm telling you, it will still have effects on your marriage. As long as pachine bond, waroorwa maamumba. Mungafare 2 months dzinotanga dzinokudino kuda kweshungodza kungoti manga mane nguva. Inzwa. But listen to me. After some time, achikutarisa achatanga kunzwa kunge pane munhu wemurume. Shungu newe dzichapera achanotsvaga futi mumwe. Zvina mhosva angatambe newe angafare newe achikuona achatanga kunzwa kunge ane murume akavata naye. Ya presence ya connection yawakaita iyeyo ndava wakaunza mumwe murume mubedroom rako.
panotodiwa disconnection iri serious. Ipa pandokutaurira apa ndopa konzeresa kuti dzimba dzakawanda dziparara. Kune varume vakawanda vanoti pawiki rega rega anorota mukadzi wake achisangana neumwe murume. Kwasvamuka paipe hasha dziri mumu. Kurota man. Achingorota every paangovata bedza anona mukadzi wake achivata neumwe munhu. Ma connections akaitwa akasadirwa nawo pakatapa. And that connection yakutevera munhu yakuno reflecta even nekuhope dzemurume azorora. Arikuona kuti pane marriage already iri pamunhu wandakaroora. That connection iri kureflecta. Why? Pakaskipwa deliverance. And the deliverance kana yakuitika sometimes hakusi kuzonyongoka kuwira pasi. It's a declaration inoitwa nemunhu akazodzwa yekuti from today you are free. Kana ya declare wa shoko rikataurwa from that moment vasina kumbozviita nevakazviita mese munenge mangofanana. Ndo panorwadza ruponeso ipapo. Pandiri kunamatira after ndapedza kunamata. Ndoda kuti in your mind you need to come to a place where you begin to understand kuti zvakaitika from today it is over. Ende ipapa zvandakutaura izvi handicataura newe chete, ndakutaura naSatani wacho. Regedza iwe Satani kuzovarangaridza zvekare zvavakaita pakutanga. Regedza kuzoshandisa zvavakaita against upenyu hwavo. Simudza maoko ako. Father, set your people free now. Any demonic connection any physical connection the Lord is setting you free now. Zvina mhosva kwazvakaitirwa, zvina mhosva vakaitwa navo kuti vangani. But today, tonight, it is coming to an end in Jesus' name. I command that spirit to let you go. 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 Variko vakasungwa necheni idzodzo dziri kudambuka chete hadzimboregedza dziri kudambuka. Mweya wokusangana navasikana, mweya wokusangana navakomana, kuvata navakomana, kubatwa zvisina musoro. Be loosed, be loosed, be loosed, be loosed, be loosed, be loosed, be loosed. I'm talking to every demonic spirit. Let him go, let her go, let him go, let her go, let him go, let her go. Jesus. Tingagare pasi takagumbata maoko Satani achitora vana vedu achienda navo. We are going to fight for what belongs to us.
We are getting our daughters back. We are getting our sons back. Jesus. Jesus. Inyaya tukisira pakati pako na Mwari. Ndinorayira Satani kuti ngabve pakati penyaya iyi. Ngabve panyaya iyi. Satani ngabve panyaya iyi. Iwe Satani ibva panyaya iyi, ibva panyaya iyi. Takazviita nekusaziva, asi nhasi Mwari wedu atirangarirawo. Ropa raJesu, ropa raJesu, ropa raJesu, ropa raJesu. Regererwa manerano, regererwa manerano, regererwa manerano, regererwa manerano, regererwa manerano. As a servant and a prophet of God, I declare you forgiven. I declare you free. I declare you free. I declare you free. I declare, I declare, I declare, I declare. Next time when you pray and you close your eyes and the devil will begin to remind you what you did in the past, I want you to stop praying and begin to laugh at him. Begin to laugh at him. You are free. I'm telling you. I'm seeing you clean. You are clean. You are clean. Heavens are open and your glory we see in our family. Your children are gathered and